Mudunhu mune vasikana vari kumudawo, handisi kuzviramba. Vasikana vakawanda vari kumudawo nokuti mwana wamambo. Vasikana vakawanda vari kumudawo nokuti vari kuda kuzoitawo vana mambokadzi. Asi ini ndoti mukomana wangu nokuti ndinomuda. Chero ari mwana wamambo kana kuti asiri mwana wamambo, ndinotongomuda. Inini ndini chatororwa nemwanakomana wamambo because inini manje ndogeza plus ndakanaka kudarika netsai plus ndodiwa namai vangu, saka the love yandopiwa namai vangu ndo love yandichapiwa nani nemwana wamambo. Hapana pachamborora matsvina vaezi munhu risingagezeri yazi netsai. Inini ndini chatororwa nemwana wamambo, inini ndigotoita princess ndozotopedzisira ndaqueen. Okay, zvinoitika mulife zvinosiyana siyana. Munhu unogona kungofunga kuti mukana wasumuka, unotokanganwa masituations auinawo kuti iwo 1 uri mukadzi wemunhu, 2 utori nepamuviri, and 3 condition yenzvimbo yauri hautoiziva kuti zviri kunzi mwana wamambo arida kuroora munhu akaita sei. Iwo unenge uchingofunga kuti neniwo ndoqualify. Plus hakuna anobvuma kuti ndachembera, hakuna anobvuma kuti ndakura. Munhu wese anenge achingoramba achizviona achiri kadiki achingokwanisa kuti achiti apa ndokwana apa. Anenge angofunga kuti maybe izvi ndezveduwo izvi, kuti apa tinokwana kwana. So why not ndingo contestawo pamwe ndingatoita lucky. So unaona iwe uchiwinira? Ndotowina. Okay, kunoku tine movie ratiri kushuta rinonzi The Kingdom of Virginia. Movie iri ndere mwana wamambo akanzi atsvagirwe mukadzi munoiti chi n'anga ndochi zvine svikiro. Mushure mekunge baba vake nguva yavo yekutonga yanga yakwana, saka umambo hwavo wanga uri wemhuri kana kuti wedzinza. Saka vaida kuti mwana wavo asare pachigaro, zvavisingaita kuti agare asina mudzimai because zvinoshaya chiremerera. Saka mwana uyu atsvagirwa mukadzi kana kuti aranga nesvikiro, akabva aramba akati ini ndotsvaga ndega nekuti inini handigare nemudzimu kana kuti handiudzire zvekuita nemudzimu pamunhu wanoda kugara naye. Ini ndichatsvaga ndega munhu anondiitira. Saka okay, yeah. Tababata ipapo. Okay. Uri kutambirwa sei nevanhu munharaunda yamuri kusvitira, especially malocals emunharaunda ino yatikuona ino? Okay, movie redu vanhu vari munomu vari kunakidzwa zvisingaite nekushuta kwatinenge tichiita nekuita sezvokuti kuona pese apo pasisina vanhu apo vanhu vaneta vese apo because vanga vakazara tichishuta apo zvinhu mudzimba dzavo. I think mamwe maclip muchamaona achabuda ipapo apo tinawo vari kufara zvisingaite vari kunakidzwa navo. Yeah. Chii changa muchidzidzisa vanhu vemunharaunda pangwachona firima? Dzidziso yedu iri pakuti mukukura kwedu isusu vanhu vatema kana kuti isusu vanhu vemuAfrica ndeyekuti tine chivanhu chatinacho chiri matiri. Saka ngatiedzei kunge tichiteedza chivanhu ichocho. Ndodzidziso yatinayo kuti hakuna munhu mutema asina chivanhu. Zvese zvaunoita unofanira kunge uchiteedzera chivanhu chinenge chida kugadziswa kana chinenge chichidiwa. Yeah. Pakanaka. So kuna vanhu vari macomment section, ndeupi artist amukuti ari kupisa paKingdom of Virginia? Kingdom of Virginia Sarudzai. Vanhu vanyanya kufarira Sarudzai nekuita kwaari kuita. Ende chimwe chinhu ndechekuti munhu ari kuimprova paacting yake, saka vanhu vari kumuda. Vamwe vacho vamwe vese vari kudiwa zvavo, but ndiri kuona kunge iye ari kudiwa zvakanyanyisa nevanhu. Pakanaka. Saka pane mamwe here mamufilmu amugadzira pamberi oro pane zvongo zvekuti vanhu tingaspedza panguva yacho here? Yeah. Maprojects atinawo akawanda zvisingaite ari kubuda. Tichitopedza iro riri nhasi pamba tapedza shoot. Mazuva ari kuteera aya tichange tichitonoshanda futi rimwe iri richibuda. Saka tarisai zvakawanda, tine zvakawanda zvatiri kugadzirira zviri kuuya. Mafanzi enyu anyanya kuchema achiti muri kunonoka kuvapa mutafinanza yavo iyi. Okay. Matambudziko api amuri kusangana nawo?
matambudziko atikusangana nawo ndingataura ndichiti pakushanda kwatinoita tine zvatinotarisira kuti zvive zvakarongeka, kana kuti tine patinotarisira kuti tikasvika apa ndo patinenge takukwanisa kuita sei kuti tishande. Zvimwe zvacho hangu handikwanisi kutsanangurirai, asi chingoziyai kuti tine mastandards atinawo ekuti tinenge tisati tasvika ipapo kuti tikwanise kupa zvinhu zvekuti imimi zvinokufadzai, tinenge tisingade kuti tiburitse zvinhu zvisina kunyatsoita zvakanaka, asi izvozvo takazvigadzirisa zvedu tichange tichiburitsa nguva nenguva isina kunyanya kusiyana zvakanyanya. Saka vatendei. Alright, aiwa inini chekutanga ndinoda kukutendai mafanzi nekutsikira kwamakaita kubva pekutanga kusvika izvozvi patiri panapa, nekuti dai musipo imimi dai tisipo isusu dai takatosiya takatoenda kumusha unorima, asi imimi mukuramba makatitsigira chero tichimbononoka, pamwe pacho tichimbotora nguva tisina kumbokuudzai kuti zviri kuitika, asi munongoramba makamira nesu. Aiwa, ini ndoti ndokutendai zvisingaite, murambe makadaro.